vapindira kamu studio papa Isabel. Vari kubhebha kana ka step kacho unotoona kuti Cape United yakawina nezuro. Koine mere Asi Dynamos iri kufambira mugotsi. Inzobetauriro azvo azvifanane kamukomo wangu Kuti kudini? Akowa mabhero 40 efoja ne akowa mabhero 20 15 ne 0. Aiwa. Nechitumtum. Imimi kana makakowa 40. Dynamos iri pa 39. Inzweka zvatiri kutaura. Ndati izvi Cape United yakawina. Dynamos ikawinawo. Yativazika. Ikawina. Not what. Thomas Mateta, Cape Town, South Africa kuritani ku 4 KB na Bosho. Prosper Mahara pa Goromonzi we Arsenal. Takachibata chimuti kuti dzi. Alright, zikanzi KB verengao yangu. Welcome KB na Bosho. Takakubata zvakanakisisa. Nditi notenda dofo pa dombo shawa. Pariseko nasi. Okay, dziri kupisa dzamakabatira Zimbabwe dzinosanganisira dzipi. Ndada ngoti kwanzi na Timothy Mpoperi ndibatiwe ipapo. Okay, sedzakawina. Ndinoti bhora mberi nekuti vana veZimbabwe kunyangwe ndiri kunze ndiri kuziva timu dzangu kune dziri kuwina dziri kudrowa nedziri kukutikana asi vari kukutikana mangwana munowina Timothy Mpoperi anosapota ipi Mpoperi nanhasi asati ndandisa tiudzewo timu yako Mpoperi wataura neutsotsa asi kudefenyero kwanzi obvious chimuti mukoma KB ndine nyaya ndinayo panapa ndine update muri yeZimbabwe yenyaya inobatanidzira Karoi pamwe chete negutu yemurume akaenda kunzvimbo kwa gutu akazopondwa mushure mukunopinda mumba memumwe mukadzi waanga kuwadzana naye asi kuchizopomerwa umwe munhu anonzi ane chitoro ipapo aifungidzira kuti akambodanana nemunhu oyu. Update yachona murume uya wokurwisa munhu akafa akabatwa ari mumaoko emapurisa. Tinotenda mapurisa ari mumaoko emapurisa kudaro akazofambira nyaya idzi mukoma wacho kuenda kukaroi kunozivisa kuti azivise hama dzemunhu akafa kuti hama yangu ndiye apomerwa asi hama dzakaramba kuti murume uyu hama yemunhu anonzi ndiye mhondi isvike pamba akaenda kunopotera kwa mambo. Zvakaitika ndichakuudzai ndine nyaya mhuri yeZimbabwe yemhuri amai vaigara nemurume wavo vakasiyana asi vaine mwanasikana akaroorwa kuMozambique ivo vachigara mukati menzvimbo yekubudiriro kunonzi kwa Karendi. Amai amwana wavo akaroorwa kuMozambique nechizvarwa chekuMozambique. Mashoko andichataura pano Zimbabwe ndimi ungataura kuti zvinorevei zvofanira kuitwa sei nekuti nyaya iyi iri kusanganisa nyaya mbiri yachizvarwa chemuZimbabwe nechizvarwa chekuMozambique. Pamusoro paizvozvo ndine nyaya zvakare yemwana wekubhikita uku azowanikwa izvezvi ari mumvura mushure mekushaika muswe svondo asi nhasi azokwanisa kuwanikwa ari mumvura. Saka nyaya dzandinadzo panapa dzakati wandei asi kana kuri kuti nguva yatitendera ndichazama kukuzivisai neuwandu hwadzo. Vanenge vachida kusvitsa nyaya pachimuti vanenge vachida kubata bhozhongora anobatika panhamba dzinoti kudini. Ichokwadi muri yeZimbabwe nhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 aibhipwe aifona ni private number uye zvepa here vatambirwe ndepe kungofona nekungotsodzura kune vanofunga kuti pane dzimwe nhamba dzavangaziva kwandiri kana kuti zvavari kufunga kuti ndinoziva angave maadresi nokuti kuti vanofunga kuti pamwe ndinechizviziva kana mune zvamuri kubvunza kwandiri chekutaka kutora bhopwenje nebepa andisendi iri text andikwanise kuuya kuWhatsApp tinongotaura parunhare chete. Saka chamunoita imi kutanga matora bhopwenje nebepa mukafona kana ndichiziva ndakutoshevedzera imi muchanyora tisatora nguva yakawanda pafoni chikonzero inenge chidiwa nevamwe. Aiwa tinotenda baba Isabel vapindira kamustudio manje vanenge vakunyudza gejo rambani murapata pachimuti. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po rikiti vo paka ndapindira muri yeZimbabwe yatinoti Zimbabwe Mozambique chiri kubatanidza Zimbabwe nenyika yeMozambique. Ichokwadi muri yeZimbabwe nyaya iripo ndiye kudai so kune amai vakaroorwa vachibvaita mwana wavo ari mwanasikana vachigara mukati menzvimbo yekubudiriro muHarare. Amai avo vane mwana wavo akaroorwa nemurume akambenga achigara kana kushandira munyika yeZimbabwe ndobva aroorwa nemusikana wakaenda muchinde mukurume wekuMozambique vachibva vaenda kuMozambique pavakaenda kuMozambique 2019 havana kuzodzoka.
but vabereki kana kuti vanhu vekumozambique vakaroora mwana uyu vakazodzoka zvakare vachibvisa mari yekuratidza kuti tisu tine mwana wedu yakafanana nekuzivisa iri mukati inowanika muroora asi chiri chikamu chekuzivisa vabereki vemwana kuti tisu tine mwana wedu. Okay, ndobva vabvisa vachibva vaenda. Kubva 2019 vabereki vemwanasikana uyu havana kuenda kunyika yekumozambiki kuti vakwanise kuziva kuti mwana wavo anogara apa masabhuku nhengi kwachifi nhengi mulocation ipi kana kuti mudhorobha ripi. chavaiziva chete nchekuti mwana wavo ari kunyika yechi yemozambiki nekuti vanhu vacho vakabva vauyawo zvakare vakazobvisa mari kuratidza kuti tiri kuzivisa kuti tisine mwana wedu tichaziva toroora. asi vaikomunicata vaitaura vese. Okay, iko zvinozvi pane 2 weeks pakangofoniwa foni yekunzi tati tikuzivisei kuti mwana wenyu akashaika nezuro. Mwana akafa nezuro akarwara here akangoti musoro achibva afa. Makaenda kuchipatara here? Hatina. Alright, regai tizame kuuyawo ikoko senyaya yerufu tibate pamwe chete. Vanoungana hama dzekumba kwemwana nekuti amai ava na amai vemwana uyu nababa vemwana uyu vakasiyana havachisiri vese but vakakwanisa kubatana veukama kumusha kwemwana neveukama vekumusha kwaamai naamai vemwana kuti vaende kunyika yemozambiki vanoona nezverufu rwemwana kuti chii chakamboitika. Ndobva vaungana timu rakaungana harina mapepers anokwanisa kufambisa kubva mune imwe nyika muchienda kune imwe nyika. Sipa ipapa kuti kubva kuzimbabwe vachienda kumozambike pakawapindira pabhodha vari kunzi pabhodha hamukwanise kudarika. Vanotaura nyaya yekuti isusu tiri kuenda kuti nedambudziko rikuita sei rikufirwa nemwana saka nyaya yakatomirirwa isusu mutumbi uri pai uri mumba. Vanonzi kana zvakadaro tingangotendera mai voga but vanhu vanofanira vari mapepasi. Vanhu vachibva vadzoka vese kuti vanokwanisa kugadzira matsamba akafanana nema-emergency ma-ETD ekuti vangokwanisa kunoviga mwana vachidzoka vari munyika yezimbabwe kugadzirira kuti matsamba edu tomaona sei tiende kupi kumozambiki kunobatsirana parufu rwemwana vachibva vanzi halo tati tikuzivise kuti tatoviga vatoviga apa kunongosagadzira matsamba ekuti vaende ende kwavari kuenda vanga vasika kuzive vaifana kutonzi somei zvakati musvike pakati musvike pakati. Saka izvezvi vangori munomo vari kuti isusu takutosha tingaende here kune vanhu vanokwanisa kuti iwo mwana wedu afa uviga vega. Ende nyaya iyi tine imwe nyaya futi yakamboitika kumashure. Ndiri kukumbira nyaya yekumhangura yandakamboita yemurume akaita makore achitari kuenda kunyika yemalawi akazofonirwa hama dzake dzikati akazofonirwa futi nevanhu vaizviti taona munhu uyu akafa munzvimbo yekumozambiki asi kasirai tumirai mari yakati sori zvenyu kwakuchipisa tazoviga. Ava izvezvi vari pabudiriro apo vari kuchema mhuri yezimbabwe kana pane patinobatsirika totanga kuenda papi. Manhambazi evanhu vatiri kutaura nawo ekuvakwasha vedu tinawo vachiri kutaura vese takaviga. Ivo varitomirira kunzi kana muda kutozouyawo moya mubata maoko but basa risi takaita sei takapedza but hakuna hama yange iriko mukwasha nehama dzake ikoko ndo vakaviga muroora. Amai pavakanzi tokwanisa kukubatsirai kuti muende sezvo mati mutumbi uri mumba vakaita sei? Amai vakati kune vamwe ina ndikwanise kuenda ndega nzvimbo yandisati ndamboienda iyi handikwanisi kuti ndiende ndega ende hama dzemurume ndinofanira kuti tiende ikoko but tofanira kuenda tikakwana. Zvikanzi nevamwe zvinogona kuitwa kana 1 day izvozvo muchisvika izvezvi mogona kutopiwa mapepers uyezve muchichema nyaya yenyu kuti ndo nyaya iripo toda kunoviga mwana mogona kutobatsirwa sezvo iri emergency. Vachingokwira bhazi vachingoburuka muharare shokurangira kuti alo taviga. Saka aunza nyaya ndiyani? Ndamai vemwana vari kuti kudini? Vari kuti hatisi kuziva kuti zvakamboitika here kuti pamwe mutemo kunyika iyoyo
but kukada uri mtemo wacho vakambondizisire havo kuti mwana aita sei afa taitira kuti kuti sei tikusvika panzvimbo towirirana tobva taviga mwana zvinoita here kuti vanhu vavige mwana wangu inini ndisipo apa vakabvisa tsvakirai kuno chete mairuru paWhite House ndimutsoka murume wangu ari mumba anonzi mhofu ndakachibata chimuti kuti dzvi pariseko paWhite House mairuru timugezani padomboshawa loud and clear Shila Mukopa paSouth Park pariseko Tibas padomboshawa right pamverechena zvikanzi National FM ma1 aiwa katinotenda nekusarudzwa kwamaita kaNational FM imi shedzai vana sisi ava vanonzi Paulina Mbuya Laiza Staiza Bridget Ambuya Taku na Dambudzo vari kwamutonda kudomboshava varume madzima ivo vanenge vakachidzipa chimuti ndinonzi Lydia ari kumasasa hanzi shedzai vana sisi ava vanonzi Paulina Ambuya Laiza Staiza Bridget Ambuya Taku na Dambudzo vari kwamutonda kudomboshava aiwa vanenge vakachidzipa chimuti ndinonzi Lydia ari kumasasa ndiye kaatumira meseji Lydia akachikwanza hama dzake dzinge dzakachiti dzve nemuhuro yes munoti kudini ko Zimbabwe neichi chaunzwa kana papa Isabel okay tapiwa madando kwa mutoko kwa charehwa takachibata chimuti hanzi chiri kupisa chimuti ndinonzi gift chiruka bana lady okay driver wepaso alright tiri kutsvaga kama messages kuitira kuti batsirane neshamwari dzedu kana kuti nemhuri yeZimbabwe yaunza kanyaya iyi pachivanhu chedu zvikuru isu maZimbabwenzi zvinorema kuviga mutorwa pasina hama dzake asi vekuMozambique ndinoona sekuti havazvikoshese vanogona kutoviga vasina kuzivisai ndinonzi Willard Dliwayo pachikanga apo kwa Mutare pane vanonzwisisawo here ndezveikoko vakambogarako kana kuti vakaroora ikoko kana kuti vakaroorwa ikoko vatiri nawo izvezvi pachimuti izvezvi tibatsirane ngatibatsirane Mozambique vakuwasha avo havana hunhu pamutemo hakuna mudzimai anovigwa pasina hama yake chipatapata chaive chei kuviga hama dzemukadzi dzisipo mapurisa ngavaite basa ndinonzi Thomas Mateta Cape Town South Africa ari kurevesa kuviga okay ndiani uyu ndi Lovemore Badi Paketi muchapondwa kubhindura kuviga hama muri vatorwa chete hazviite ndinonzi Lovemore Badi Paketi muchapondwa kubhindura handisi kuziva munhu havigwi okay munhu havigwi pasina hama yake mani ndatsamwa hangu ndinonzi Albert Dzakatira ndiri pakuwadzana 0713938538 kuviga ani asipo timu iri rinojairira iri hama yangu ndoti fukunurai ndinonzi Ambassador Tinashe Gotora ndiri paSolomio baba Isabel anga ane nguva yakareba sei achigara kuMozambique mwana uyu 2019 kusvika izvozvi havana mwana nemurume akangouya chete mukwasha achibvisa mari mushure mekunge vatizisana ndobva vaenda ndiye angosudza ko yakazouya vaitombofona murisei asi ko yakazouya kuzvinozvi ndiye kuti tine urombo mwana wenyu ashaika anga achirwara here akangoti musoro achibva ava mukuronga kuti vachienda kuMozambique havana mapepe kufambisa akakwana pavakakumbira zvikanzi tingatendera amai voga amai vakati nyika iyi nini andizive ndoda kuenda nevamwe ngatichidzokerai tikwanise kuti mapepers emergency tikwanise kuendako vachisvika muguta reHarare sori taviga 0713938538 ndiri kudzoka tichitora kanhare dzenyu pari zvino titenderei katimbopinda muchitoro nevasawira vedu vePremier Tobacco Auction Floors inotenda Zimbabwe 29 minutes past 10 ndopafika nthawe pari manje vakuwasha vekuMozambique yamatanga munoipedza here kuviga mwana waani ndatya ini ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele zita rangu danai katatu please Innocent Nyamindu
Innocent Nyamindu, Innocent Nyamindu. Hanzi ya matanga iwa kuwasha munoipedza here. Yakaoma ingoma kebe. Atiziye kusiyana kwemarudzi mitemo yedzinyika. Ndizvozvo. Asi vakawandawo vakaroora ikoko nekuroorwa ikoko. Ngatibatsirane. ChekuMozambique izvo mushonga kanyamba naBhozho. Havasi raiti vanhu avo. Ndinonzi Brian Hokonya paguruwe apo. Wovhetire chimuti mwana wa mudhara Hokonya. Tinotenda. Wovhetire chimuti. Yes. Anonzi Brian Hokonya ari paguruwe. Handisi kuziva baba Isabel. So vana Tezvara pavakanzwa kakuti mwana wavo avigwa, vakambobvunzira kuwasha kuti sei maviga mwana wedu tisipo, vakati kudini? Papo iko zvinozve vakatongonyarara iko zvinozve varungorizi apa kutotaura kwavari kuita pachimuntu apa vari kutotsvaga kuti kana tichida kubatsirika tinoda kusvika ikoko tinoshandisa nzira dzipi tikwanise kunosvikapo, nokuti vakuita senge vanika kutya kekuti hakuna munhu ane chibindi chakadaro, ko tikazosvika ikoko tiri varanda tisingazivi pane mumvuri pane chekudya, ndo vanenge vakatihosta, ndo vanenge vaine simba rese. Tikangoenda tisina mutemo pakati tinosvika tikabatwa mabatirwo api kana vakakwanisa kuviga mwana wedu vasingazivi rudzi rwake. Vanhu vekuMozambique watch out, itai hunhu kuita kwenyu kune maburi, muchaona hondo yacho mishonga yawakagadzira mukanwa mako munotapira voice rako paredio semu neshuga kuti tapi nematambudziko kuchikwata cheorchestra mberi kwazvo. Ndinonzi Shift Boss Victor Katiyo pamusiwa paRobert Farm. Mukoma ndinorwadziwa, zvinorwadza nokuti neniwo ndiri mumwe anotevera mashows eorchestra mberi kwazvo. Ichokwadi baba Shero vasati vauya pastage ndiye mumwe wakomana vanoteka kuenda pastage vachiimba vari ipapo. Saka amene kuti chete ngoti Mwari kana vatonga ndivanoziva zvokuita, but kwatiri vapenyu tinosara tichirangarira nemabasa avati kuone mukomana uyu. Zvinorwadza iko kubendi kwacho zvakare ndirimo wende rinenge ravhurika. Zvakaoma. Tinotenda Mozambique hama dzemukadzi ngavatume 1 kunoona chete nekuti vakuwasha vemazuvano havana matyira. Pamwe vakafurirana kuita Fool's Day ndobva vakangana kuti majokes taitamba musi wa 1 April. Vakambotumirwa mapikicha here epanhamo coffin etc. Ndangoti turu itapfo kuna London British chingaipe Langton chingoma tinashe gotora King Mambozi kuzoti King Maramba Steven Siabua Matono Katiyo Makwerere Liba hita nyakaringa nyama dzao Mai Craig Mai chingaipe Mai Nosa Gokompofu George Yola na Mr. Soza ndinonzi Mr. Intelligence Kelvin Joao pachingoma famu kuguruwe. Tukwenzwa nyaya yake but nemadhetsi mukoma kebe ndotera nyaya tiri ne 2 weeks. 2 weeks yatoitika yakatosiyana nemadhetsi eFoster. Hanzi ngakutumwe munhu 1 pakadai munhu 1 angaende. Amai pachavo vemwana vakatosvika kuenda vari vanhu vakati maitiro akaita sei wawe unofamba iri uri 1 inyika usingazivi dzimwe dzenguva mutauro iriko ndiye kutodzidziswa. Munhu anoda kuvigwa hama dzake dziripo inenge mishonga yakashandiswa apo ndinonzi Brighton Murimba Bocha Marange. Tine hama dzedu dzinoteerera chimuti kuMozambique. Tibatsirei. Vana pawa inoita vari kuMozambique. Variko kuMozambique. Andrisi Viega. Mukwanisa kupendesa chitanda cha muntu wauribe ubare naye paribe abare wacho pafupi. Munokwanisa here kuviga munhu wamusina ukama naye hama dzacho dzisipo padhuze kunge zvakaitwa nevakuwashawo. Tibatsirei. Nzvimbo yacho kwakaroorwa mwana kunonzi kupi? Ndichete stara chomukoma kebi ndinokupa ine stara chona kuti nzvimbo iyi iripi uyezve vanhu vari ikoko kune vanhu verudzi rwipi. Yes. Pamwe tingabatsirikana. Anditika titsvagirei kanzvimbo yacho 0713938538. Manzwa zvataura naAlec Gweja. Hama ngadzisimuke dziende kuembassy yeMozambique muZimbabwe votaura nyaya yavo. Handiti namba dzavakuwasha dziripo. Embassy yeMozambique muZimbabwe inofona ikoko votaura. Idama. Yes. Idama. Aiwa idama. Zvinhu zviri pachena. Zviri pamutemo chaizvo. Vari kuda kupinda pachirongwa fona pa 0713938538 kana 0789600748. Wachida kutumira message tumira pa 0718692244.
chepa Mozambique icho ndinofunga kuti mishonga uyo KB Nabozho havaipedze iyo ihombe yavatanga. Ndinonzi Professor Musonza pauzumba apo ndishedzera uka baba vangu vanonzi Fabian Musonza katatu. Fabian Musonza kuri seiko kuzumba ikoko ndoza kuti makachibata chimuti kuti 071862969244 0718692244. Right, tingabasira neseine ichi kacho ku Mozambique. Bozho nakanyemba chaku Mozambique icho ndokuromba uko nimutsoka murume wangu katatu anonzi Davis Mafara. Ndini mai Mafara pachitongweza. Davis Mafara po rikiti vo tinotenda. So vanzwa vemhuri iyi vaunza nyaya pachimoti vakateerera vanzwa kuti vamwe vateereri kusanganisira Alec Gbeja ati ngavaende kuembassy yeMozambique iri muno muZimbabwe vanosvitsa nyaya iyi. Handitika tozonzwa kuti vanenge vabatsirwa sei vari ikoko. Zvinorwadza kuti munhu wako mwana wako unonzwa kuti akafa, hama yako yakafa, takatoviga chako kuziswa chete. Dai zvichinzi vanambobvisa kana mari kuti vazive kuti mwana anani. Varikutozisa kuti chokwadi tisu tinaye asi afa taviga. Asi pane nyaya yataurwa zvakare na Alec Gbeja. Kana tarorerana pava neukama apa, potai muchita sei? Muchishanyirana. Mwana arorwa kuGhana, tiri muAfrica imwe chete. Simukai muende kuGhana munoona kwarorwa mwana. Pane zvimwe zvokutika baba Patika. Ndimo unopedzera mari yekuenda kuGhana yakatowandisa kudarika tsvakira yekuno yamapiwa. Patika roora isinya yemari baba Isabel. Ukama waita sei? Vawakwa kapa. Munofanira kuenda kunoona panenge pane mwana. Yes. Yeah. It's not about money. Yeah, chokwadi. But it's no words. It's not about money. Nokuti mangwana muchadaka kusvika. Saizozvi. Amuzivi panga pane mwana. Kuti angachigara sei. Iwo zvakare vakuwasha vanofanira kuuya kuzoona zvakare. Vanogara kwavakaroora. Yes. Regai timbonzwa mashoko anotevera tiri kudzoka manje. Inotenda Zimbabwe 6 minutes to 11 pa National FM. Baba Isabel, ndoziva kuti munadzo dzakawanda dzamakabatira kaZimbabwe. Chimwe chiripo muchirongwa chanhasi chinosanganisira chipi? Pfapfaidzai, papaidzai, sudzurai tinzwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzura kuti kamatima nose nyika ino ndinenge ndakadzibata baba. Asi mukoma kebinsa ndenda kumberi ndine nyaya yakachema nevabereki zvikuru sei mukati mekutaura last week vachishevedzera nyaya yekuti vana vedu vakwanisa kunzi ivo havana zororo, vamwe vachida 2 weeks vamwe 3 weeks vachienda kuchikoro magrade 7 achinzi ivo achaenda kunonyora maprojects ayo chazowanika achimakwa pakupera kwegore. Iwawo maprojects iwawo ndio achamakwa. Saka kana usina kuenda kuchikoro izvezvi hausi kukwanisa kuzomakirwa maprojects. Uyezve kana wauya kuchikoro kwacho une mari yaunofanira kuuya nawo, vamwe vari $11 vamwe 15 vamwe 20 vamwe 30. Chikoro nechimwe nechimwe chiri kutaura mari yacho. Vabereki vachibva vabvunza kuti izvo zororo ndere vana vechikoro zvabva kuMinistry of Primary and Secondary Education here kana kuri kuti zviri pamutemo zvabva kuMinistry. Mari tiri kubhadhara hei nekuti takabhadhara maschool fees. Ndakataura neofisi yaHonorable Torai Moyo. Mhinduro yavakapa ndeyekuti kana iri first term hatina maholiday lessons nemavacations ari kutaurwa ayo. Ariko anouya asi anotaurwa neministry. Second term zvichienda kumberi. Uyezve mari yamunonzi munofanira kubhadhara inotobva kumusoro ikoko kuti kuchabhadharwa mari yakati. Temu inoi kwanza hazviko. Okay? Ivo zvakare vachauya vachitaura kureva kuti nyaya yamaibvunza yekuti vana vasi kuenda kuzororo uyezve mari dziri kubhadharwa zvakamira sei zvinogona kunge zviripo second term zvichienda kumberi, first term kwanza hazviko. Hakuna zvakadaro. Saka malessons aya ari kutaurwa nezvikoro ndeavo. Ministry of Primary and Secondary Education havasi kumaziva. Ende vati first term atiite izvozvo, tinoita second term zvichienda kumberi. Kana second term yacho zvauya pane mari dzinotiterwa neministry kuti pachabhadharwa mari dzinenge dziri mari dzakati. Kutozivisa kuti mazuva acho ndi aya.
regai tiedze kubata honorable minister torirai moyo tinzwe kuti okay kana zvakadaro vabereki vanofana kuita sei vorega ere kuendesa vana vavo kumalessons ari kutaurwa nezvikoro mwana haazosarira ere kumashure handiti pakaipa okay tikavabata honorable minister torirai moyo vanopinda pamhepo munotaura navo zimbabwe rambai makateerera chimuti tindimurani mhuri yezimbabwe ndiripo ndimukati pekufamba ndine nyaya yandakataura mhuri yezimbabwe yakaitika mukati mekunzvimbo kwagutu odibhekita yemurume akabva mukati menzvimbo yatinoshevedzera kuti karoi achienda mukati menzvimbo yekwagutu kwaakaenda iye akazonopondwa mushure menyaya yekuti vakasangana panyaya yekuti kune mukadzi wakanga achinzi padana navese murume akapondwa nyaya iyi taitaura mhuri yezimbabwe inzai zvakazoitika mutumbi wakazotorwa ukaenda kukaroi kuno ndikuri musha kwaanogara murume oyo asi murume zvakazoitika ndezvekuti munhu anofungidzira kuti ndiye munhu akaponda munhu oyo ane mukoma wake waanorarama naye mukoma wake akazokwanisa iye kuenda kunzvimbo yekukaroi aenda kunzvimbo yekukaroi akanzi iye nehama akwanise kunosvika kumba kwawo ndokubva aenda kwamambo achitoda kubata makopa muchienda kuchema nevamwe chikonzero mhosva iri kupomerwa ndiye hama yangu inini saka iye sezvo asungwa nemapurisa ndatiri kuziviza kuti akabatwa nemapurisa iye zvaari mujere ari mumaoko emapurisa ndini ndichauya kuzochema nechii nevamwe hama dzemunhu dzakati izvo haukwanisi kusvika kunoku imbomirai timbochema mwana wedu kana tapedza kuchema mwana wedu tichazokudai nekupai date nezvatichataura mambo ndo vakafonera chii hama idzi kuti munhu auya pano anoda kuchema nemi zvikanzi ombomira hake asi tichazomudana nekumupa nguva tizotaura tese saka hakuna zvati zvataurwa kana kurongwa nenyaya yevanhu vari kupomerwa kuponda munhu nevanhu vari kaponderwa munhu murume wacho akaenda mhuri yezimbabwe kunomira semunhu ane hama yakaponda munhu kana makanzwa nyaya yakaitika mukati menzvimbo yekulingiku yakaitika kuwa gutu yekuti kune bhazi rakada kutorwa nemvura rapinda mumvura richiyerera vanhu vakanga vari mubhazi ndokubuda mubhazi ndokuenda pamusoro pekeriya murume iyeye ane hama iyi kufunga yakaponda munhu ndiye akanopinda mumvura akapinda mumvura mvura ikasvika muchesti make akakwanisa kutaura nevanhu vari pamusoro pekeriya yebhazi akavati patambo iri pamusoro pebhadhi ipapo sungai chisikadhi chiripo mukande kwatiri akasunganidza netambo dzake ndiye munhu akazobatsira vanhu vakanga vapindwa nenjodzi yebhazi rekuyeredzwa nemvura murume uyu anga asina mari kana sendi rekuti akwanise kuenda kunzvimbo yekaroi kunochema nekutaura nhamo dzake kuti hama yangu iri kupomerwa iyi ndauya kuzochema sezvo iye ari mujere ndauya ndini murume uyu akanga asina sendi asi inzwai zvakazoitwa nekomuniti yemunzvimbo dzaanogara right munzvimbo maanogara zimbabwe vanhu vakati ivo veduwe inzwai zvinhu zvaitika panapa ndezvekuti hama yedu isusu yaita sei ine dambudziko rayo mairi mushure mekuti hama yake iri kunzi yaponda munhu but honaiwo zvaakaita munzvimbo bedu gore riya kana kuti mazuva aya vanhu vakada kuita sei kutorwa nemvura akapinda mumvura akabatsira vanhu kuvabudisa murwisi saka isi toitawo sese community inobva yakota macontributions ndobva yaunganidza mari yecommunity ndo yakasumudza munhu uyu kuenda kukaroi kunochema hama yake iwo zvakare anga akudzokerwawo nechakanaka chaakaita kuti azonokwanisa kuenda kukaroi toda kutenda murume uyu mukoma mukoma kune ari kupomerwa mhosva yekuponda munhu akasimuka kubva kwagutu achienda kukaroi kunokumbira ruregerero pamwe chete nekubatana parufu rwemurume akapondwa nehama yake ichokwadi ndo zvinoitwa kane vanhu pachivanhu chedu hama dzemunhu akapondwa kukaroi hongu toziva kuti vane hasha asi zvakaitwa namomba zvekare vakabetsera kufonera hama idzi kuti aiwa kana munhu auya kuzobatana nemi muregererei kuzvininipisa wow saka murume wokupondwa uye akatovigwa kukaroi uyu paakaenda kukaroi achidaka kunobata maoko achibvanze nehama hatisi kuda kuti usvike pano achibva azodzokera chakupai zuva tambotanga tachema tanzwa misodzi yedu yadzikama tozotaura nemi saka izvozvo ari kuti handina chadati taudzwa hapana chati chati taziviswa tangomirira parichazonzi taakuda kutaura nemi
hello KB na Bozo chandi jamba kani ndi pasmo pa kuadzana chitangidze mbichana hanzi wakanganwa timu yala iwe. Okay, ndi chipiko cha kujamba cha ku Mozambique pasmo pa kuadzana taura neso ndi chipiko cha kujamba. Okay. Kede we Manchester City pa UZ Agro Industrial Park Harare ndiripo pa chimuti mina zhoro pa Glenora ipapo ndozoti makachibata chimuti kanonziko hubaba japreza ukadai unenge wagonera ka boss zvemunyati pa Shisha Business Center apa kajavika cha ungati pasi pari kupisa. Yes, kuita kumotoka wewe kana ukafone papo nguwa iyo ichirira songwe ziya kuti zvese zvakastopwa zvese audairwe phone hakuna zvinoitika kasongo kachipera woona kuti sema missed call pane message apinderi kusimbisa hubaba dada nechako dhiza muhupe pa ushe wekunze arachipata chimuti kuti dzvi variko ndipo pa South Park here vapi boss Chineke Mofela variko timu yaofa andisikuziya ndo ndikazhinji ukaona vasingawanike inenge ichiwanzorowa ukaona vasingawanike asi ichiwina vabuda kunze kwenyika yeZimbabwe aiwa kacheleka yakarova kapotveyo ndo yekuuraya vanhu akuya kusikurovaka kuuraya kuponda saka ndifunga varifunga kuti vakaita ngozi varikufunga kuti timu yakapara ngozi ariseko didri dichihuri gogobeta nyada gina pane munhu wandiri kutsvaka ndiani Texuwa Chiragwi Zimbabwe ndisitirewo message kana maona Texuwa Chiragwi coach na mdala mapfumo wekepsulaje angafambi gaga ndoti waona nomuperekedza vauye pandiri moda kuita se ndakagadzirira mashoko akanaka magunanzi mashoko akanaka nokuti sowe rakanga ravharwa aiwa ambuna kutombovhura sowe sowe ragara ririko Isabel asi rakanga ravharwa nezvandakataura baba Isa baba regai ndikuyeuchidzei pagemu rengezi platinum makati mimi Caps ikawina pagemu rengezi platinum muchavhura sowe kwatinovhura here tinogara tarongedza zvinhu zvazvakarongedzwa kuti patinokohwina apa tobva tanopinda saka manga musati mavhura sowe saka takunovhura tauda kukutangidza toda kupai mamwe magames kana kuti munoona here mungapiti denga tikusangana nechiko zvino anoti Chiragwi vanhu pano mukaona here zvimwe zvinhu zvandakaona Texuwa Chiragwi anoziva kuti maplayers anotamba nawo muground ndo vanosangana naye zuva nezuva vanhu vasingasangana naye nguva dzese masupporters achipinda anotaka kunopa respect ikoko vachipedza anodzokera zvakare ikoko because vakawanda kudarika amuchinda uyoyo vane hanzi nabatu message yakasvika ndiri kumapisa Mr. Innocent Mchenjekwa vakafona nezviro zvakanzi ndiri kudzoka mangwana musi wechitatu vanenge vamuHarare saka Bosho nakanyemba mafara irafika vanoita zvakawanda murimi mukuruka murimi mukuru vanorima land anoshandisa ichokwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsutsura tsurika matima naose nyika ino Zimbabwe ndichazokupai zvakare chepabhinga apa chevanhu vane mhuri baba vepamba vakafa vane 6 years kune vanhu vakuenda kumhuri yakafirwa ichinzi tiri kukumbirawo kuti tiripe hapana zvavaudzwa hapana zvataurika vanhu vatokanganwa nezvavo asi pavakazoenda vachida kunokumbira vanga vachibva kunoviga munhu umwe afa mufamily vachibva ipapo vachibva vakumbira kuna sabu kuna mambo kuti tiri kukumbira kuti sanganisewo nemhuri tine zvatoda kuripa asi havana zvavaudzwa ava vachibva vati tiri vana isu vane baba vedu vamwe vanogara kunzvimbo dzakati totanga tavaudza chikonzero zvamuda kuripa hatizvizivi asi ndichazoya nacho ichi right nyaya yandoda kutaura pana pamhuri yeZimbabwe inyaya yakaitika kunzvimbo mhuri yeZimbabwe nzvimbo yandoda kutaura pana paka ndisati ndapinda munyaya ndoda kuti Isaac Ndebvu kana kuti Wasi wanooneka paZindoka ari kuzivisa mhuri yese yekwanenyika nezverufu rwaJulie Chikuku akashaya nemusi weSaturday ari kuvigwa nhasi muguta reHarare nenguva dza1 masikati. Isaac Ndebvu ndiye ari kupa chiziviso izvo achiti ngatichemetese netariro nehama yedu yakatisiya. Right, nyaya ndoda kutaura nayo pana pamukoma KB inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi Karoi Magunje Chiroti Chief Dandawa Sabhuku Soraidema. Kune murume akakwanisa kuroora akaita mukadzi nevana 2 asi murume uyu
akasiyana nemukadzi mushure mekunge mukadzi wake iye murume uyu anga kuti sekunzi anorwara nenjere. Akurwara nenjere kudaro ane vana vake 2. Iwo baba vake vakasiyana namai vake. Baba vake vachibvarura mumwe. But pairwara nenjere apa aimboti akaenda kumusha kwa amai uende kumusha kwa baba vake, akaenda kumusha kwa amai uende kumusha baba vake. Murume uyu ari mukati mekurwara kudaro akazosangana netsaona yekuti akabva aita rufu achibva afa. Ni matambudziko. Afa murume uyu akanotorwa kumochari. Ashiri asati akumochari vanhu vakagara pasi ende murume uyu akaonekwa ari panzvimbo yaakafa. Mapurisa akashevedzwa akatorwa. So munhu anga kutokanganisika. But baba vemwana uyu sezvo kumusha kwana tezvara vake kumusha kwa mai vemwana uyu ndo kwakakasira kuti kwaonekwa zvinhu izvi. Mutimbo ukatorwa ukaendeswa kupi kumochari. Baba vemwana chibva aziviswa. Inzwai mashoko anotaura baba vemwana. Mashoko ebaba vemwana anoti iwo vana tezvara pamakaona mwana wangu afa amuna kundipa shoko mere nokukasira. Saka inini ndiri kuti kana abva kumochari vigai kumba kwenyu ikoko. Iye Mkwasha anobvunzwa nemadzisabhuku vakaungana. Nai Mkwasha, mwana wako here? Anoti hongu. Sei uchiti avigwe uku? Andiri kungoda kuti avigwe ikoko. Vana tezvara vachiti tingaviga here mwana kumba kwedu, mwana asiri werudzi rwedu. Murume anoramba akanyarara. Pakazoitika hondo yekuti Mkwasha akabatwa ari mukati mekupfapfaidzwa. Tora mutombi wako. Mkwasha kusvika ataura kuti regai ndikuzivisei. Ndanga ndisingadi kuti ndiroviga mwana kumba kwangu. Ndikuti mukadzi wandakaroora inini ari kutaura kuti aiwa andidi kuti mwana iye avige ikoko. Saka ndaichingoti inini vana tezvara vigai zvenyu ikoko. So hama dzekumusha kwomukadzi nevamwe vatungamiri venzvimbo vari kushevedzera kuti vakadzi vakaroorwa murume aine vana vake, vana vacho vakafa. Zvinoita here kuti vakadzi varambe vachiti mwana afa uyu hasi wangu haafani kuvigwa pano, tsvaka kumuka unomuviga. Dzokorai mati chii chakaitika? Murume akaroora akaita vana vaviri 2. Nemudzimai wakaroora ndobva vasiyana. Iye murume achibva tanga kurwara neurwere hwenjere. Anditika iye pachakewo baba naamai vakamubereka mwana uyu vakanga vasiyana zvakare. Baba vake vachibva varoora mumukadzi. Varoora mukadzi ndobva vagara. Mwanakomana uyu ana baba vakaroora mumukadzi achibva tanga kurwara nenjere. Saka aimboti akaenda kumba kwa baba vake oenda kumba kwa mai vake. Nenyaya yekuti baba namai vaita sei? Vasiyana. Achibva azofa anga akura sei? 29 years. 29 angatokura achitori nevana vake 2. Saka anga achiwandira kazhinji kumba kwechi kwa amai vake kunova kwatezvera baba vake. Saka munhu akazoonekwa akafira ari mumvura. Ndobva atakurwa mushure mekuratidza kuti anga kutofuta. Ndobva aendeswa kumochari. Aendeswa kumochari Mkwasha achibva azozivisa kuti mwana aita sei? Afa. Akunotorwa kumochari vanogara munzvimbo imwe chete. Mkwasha ari kuti andidi kuti mwana uyu avige kumba kwangu nenyaya yekuti anomwe mukadzi. But aisabuda pachina kuti nyaya ndiri kuda ini ndeyekuti chi asavige kumba kwangu nekuti mukadzi wandinaye ari kuramba kuti mwana wako haafani kuvigwa kuno. Wai zvadaro Mkwasha aingoshevedzera kuti makanunuka kundizivisa kuti mwana wangu afa mere. Akati aiwazve waitofanira kutotitenda chikonzero mwana uyu pairwara aitonyanya kugara kuno kudarika kumba kwako. Waitozviziva kuti mwana ari kupi ende mwana uyu iwewe ane mashoko ekuti pese pauya kumba kwako waitora shamu uchimuruva uchiti hausi kunzwisana naye but usingazivi nyaya yekuti akurwara nechi nenjere. Saka kwaiwanita nekuna mai vake kunoko. Saka airamba masabhuku akaunganiswa murume akashedzwa nemasabhuku agariswa pasi. Naiwe mwana ndiwako here anti hongu kuse usingati uvigwe kungusanguda hangu kuti avigwe. So vana tezvara vakazokwanisa kuti asikunzwa kutonga vega ndokuzoisa Mkwasha pakona kusvika mupfapfaidza kusvika Mkwasha atana kuti aiwa chiita kuti ndivige mwana wangu nenyaya yekuti kusada kuviga kwanoita mwana wangu mukadzi wandakaroora ari kuti hari kuti mwana avigwe pano chikonzero hasi mwana wake. Mukadzi uyu akazoroorwa nemurume mushure mekunge aramba nemukadzi wokutanga vane vana vangani? Ana. Saka angasingada kuti mwana azovigirwa pamba. Ndofunga inyaya yekuti kana mwana akuvigwa pamba pane zvinodiwa. Vamwe vanouraya mombe, panodiwa zvinotengwa. So aitoda kuti ilosi kuti murume uyu abuditse mari yekuviga mwana wandisina kuita naye. Asi zviriko here kumadzimai kuti kana maroorwa ndo mutongo wacho. Saka baba vanga vatoteerera mashoko akataurwa nemudzimai wechi2. Ndo hurumende iri kutonga kuti mwana afane kuvigwa pano. Haachavigwi pano.
achibva topaka mutoro kuna Natezvara Tezvara kuti viga ikoko but pane vakazotonga vega aunza nyaya pachimuti ndiani ndanatezvara kuti shuwa kuda kuti vigisa here mwana asiri werudzi rwedu but chinotsona kuti baba vacho variapo awa vane musha wavo awa asi akazosvika pakutaura kuti mukadzi ndiye anga asingadi saka akazovigwa akavigirwa kupi kumba kwa baba vake izvi vatakavigwa kuma nguwai kuma pasi 8 dzemanheru pasi 8 dzemanheru ndechikupisi karoi ikaroi iyi mukoma KB kuntorina sabhuku naze nyaya yakaitika kukaroi majungwe karoi magunje kunonzi kuchiroti kwa chifi dandawa sabhuku sora idema ya pakaipa 0713938538 kana 0789600748 morning KB na Bhozho famba ine basa vakomana ndinonzi Misheki Moya paLions Den Murereka ndakakudza kuti murume murefu kwa wechidiki but ibreed zokuti ku national team ngambomveta kuti vanzoti anogona kutamba bhora here hamudara emudenga yese ari kachikotora aiwa anofanira kuenda kucricket ari cricket andika ihika kucricket Misheki Moya cricket unoigona here cricket amusi kuona zviri kuitwa naBlessing ihika ndizo cricket aiwa imbotirena mfana wangu KB mukadzi uyo anotonga hasi chera here ndinonzi David Karavina vanatezvara tiudzeyo kuti mukadzi uyu ndiwo mutupo upi sabhuku sora idema vakadzi tine drama kikiki ndinonzi Sinikiwe Mutombeni ndiriko outer United Arab Emirates kuri seiko nhasi vakadzi ka saka mudhara akatotya mudzimai vanenge vachitongwa baba vanenge vane simba panenge pane simba rawo pakaipa apa nemudzimai havana muri havana mwana ari kumati vanga vane vana 2 nemudzimai wakarambana naye ikoko natezvara ikoko handizivi kuti zototyisa kuchengeta vana vavo because kuna amai vake ka 19 minutes past 11 maona zvatinorambidza vaimbi kuimba uchiteedzera vamwe chero ukagona unonzi uya anoimba samacheso uya anotamba samanyowa chero ukatamba sei but unisiro futi ceremony mumashure saka pa mukangoti karoi yatora chimuti kunge gokwe chiri kuramba iripo iyo gokwe ine nyaya yayo pane murume akabva kugokwe achienda kubhinga ukutora mukadzi wemunhu achibazotora aiwa ndokusotai magwana update iripo update yemukadzi akazonofira mukadzi achikotorwa nechikomba uyo kupupura mudare kuti aiwa ndatora ndakandati zvakundobhadhira chete but muridzingatore mukadzi wake mukadzi akamira kuti aiwazve iyo baba ndo vari kumbera ndo vandiri kudawo zvikanzi nechikomba kana vati vanoda ndoenda hangu navo achingosvika mumba mangwana kusenda ari kumugari chemukhuyu akaoma ari muteni muzotipaka kuti yakafamba seiko nyaya musadaro vanhukadzi kudyisa murume neshavhero kusvika pakuramba kuviga mwana wake pamusha wake ndinoti happy birthday kumudiwa wangu Lineti Chadzemba Maikaila ndinonzi Jonga Coleni 4 Streams Farm kumvurwi mukoma KB ndine nyaya panapa yandinayo but iri kurwadza chii chaitika vanhu vanoziva tikabuda muzvishavane tinochienda kunonzi kubonda nyaya iyi kune munhu nzvimbo iyi yange ichiitika nyaya iyi kuti kukabiwa mombe nzvimbo iyi kana ndisingakanganisi panapa paWhatsApp channel yedu mukoma KB muchaona vanhu vachisimudza maoko vakawanda vachiti kuno zvakaitika ndirika kune vanhu vanga vachita tsika yekubiwa kwemombe pane pamusha pakabiwa mombe uri musi wemandi mombe yakabiwa yaina kuwanikwa yakazowanikwa about 7 kilometers kubva pamba mudanga mayabviswa mudanga omwe mune mombe dzinokwanisa kuita idzo 11 so makabiwa mombe aina kuwanikwa payenga iri yakazoonekwa about 7 kilometers kubva payabva iri muvillage rimwe rechi 3 kubva muvillage mavanogara but mombe yakaonekwa paine musoro zvemukati nemakumbo paingotorwa imwe nyama ichisiyiwa zvaitika musi wemandi ndo tazviona asi unoripota kumapurisa musi Wednesday muchibva maonekwa muine mombe 2 dzisimo about kilometers kubva ipapa same pane dzimwe nyama
dzimwe nyama hapana. But pese paionekwa paine mombe, paionekwa nzeve yemombe yakaitirwa pupu iripo ipapo. Pamombe dzese dzinenge dzabiwa dzavhiyiwa dziya panenge pane nzeve yemombe panenge paine pupu inenge yakadamburwa. Aiwa, musoro wayo unenge uripo ipapo, hauna kuenda munzeve memombe munenge mune pupu makaitwa pupu. But musoro unenge wakarariswa kuti kana muchisvika ipapo ndozvamusaka kuti usangana nazvo kuti ipupu. Okay, ionezeka iyo Monday, Wednesday, musi weFriday ndobva dzarohwa 5. kwakatanga 1 2 5, so dza8 dzarohwa. Zvakaonekwa zvakare dzakaripo 5 kudaro, dzakaitwa zvakadaro kuti every musoro wemombe zvakare uine pupu. But zvavakuona mandizvo kutoti pupu iyi yaitoratidza kuti pane payaitirwa mumwe macho yanga irimo kuita zvokuti iri kutoisirwa, haichaisirwa pupu. Pakutanga vachizoona kuti iyi pupu iyi hapana payaitirwa ikasimudzwa iswa panapa, but munzeve umo ndo mayaisirwamo. But apa iko zvinozvi vaonekwa kuti iri kutosumudzwa ichinoisorerwa munzeve. Baba vachibva vati no, ndaripota kumapurisa but hapana zviri kuitika. Zvinhu zvaitika last week izvi ndikati wiki radarika iri ndo yanga ifambirwa nyaya, saka last week but 1 ndo pazvakaitika. Musi weSaturday uyu waiko zvinozvi uyu pamba apa pakabva paitwa bira, usiku pakarara pachiridzwa mbira. Papi pane mombe pamba pane mombe dziya dzekubiwa dziya 1 2 kana 5 1 2. Aiwa, dangariro mombe iri danga rimwe chete. Aibva mudanga wanika dzese dziri kurohwa mudanga rimwe chete, dzakarohwa mudanga rimwe chete, dzarohwa mudanga rimwe chete. Musi weSaturday pamba pakaitwa bira, vanhu vakarara pari bebe dzichirohwa. Hamene kuti ndana vimopo here kana kuti vana manhanga matete kana kuti ndana vana Sasha, because pairohwa mbira usiku wese musi weSaturday. Nhasi tiri pamandika, nhasi tiri pamande, nhasi tiri mbira dzakaitwa musi weFriday. Okay, ndo paitwa mbira musi weFriday. Pana baba vanogara munzvimbo iyi vakabatwa kanzvimbo kekutanga nemhosva yekupomerwa kunzi baba mombi, vakasungwa vakadzoka. But shoko rekutanga repekutanga rakanzi izvo vanzi 6 years vari mujere, but havana kuita 3 months vakadzoka. Ndobva wabatwa kechi2 vakabatwa chinzi ndo vakabatwa navo vakasara vakasungwa vakanzi 7 years, ivo baba vavo vakadzoka. Izvezvi manje vakambobatwa mushure mekunzi tauda kurova tega tikavaendesa kumapurisa vari kudzoka. Ndobva vatomboenda kuchipatara vakazvimba musoro mushure mekurohwa, but zvekuzvimba izvi zvine 3 months vachibva vatsoka. Marwadzo anoratidza kuti iko zvinozvo anenge achiri kuonekwa. Pachibva pazorohwa mombe idzi, parohwa mombe idzi hapana akaonekwa, hapana akafungidzirwa, asi nenyaya yekungoti vanhu vanoti watoziva munomu ndinenge. But mataredzi mhosva nemapurisa munhu akasungwa anodzoka paground, kureva kuti mukamunongedzera anogona kuti kusungisai futi achiti umombo wenyu ndewenyu, nekuti ndewei, nekuti kwandakaenda kwemutemo ndakadzoka. Musi weFriday pamba pakarohwa mombe idzi pachibva paitwa bira, ichibva yamuka iri Saturday kuseni. Yamuka iri Saturday kuseni, sabhuku havana kuenda kubira, vachibva vanzi aiwazve makanga mavazivisa kuti muchaita bira muno. Zvikanzi takaenda kunosiya shoko nasekretary wake, because iwo sabhuku pachavo vakanga vaenda kurufu. Zvikanzi chengetai hari yasabhuku, mushandi wasabhuku zvandiri kuda inini zvinotangira kana sabhuku kana vamwa zvese zvatiita usiku zvatenderwa, nokuti ndo baba vemosha. Sabhuku achisvika sabhuku vanomo zvikanzi ndakaneta, zvikanzi takati nehari yenzvika nasabhuku aiwazve handingamwire hari kumbazve ndoyakumba ikokosve kuitira kuti timotesezve kuti ndingakupiwa hari yangu ndega sei. Ndoyakumba ikoko hari yomwiwa ichitonzi hari yasabhuku. Papa hari ichibva yavhurwa kumapasti 10 dzekuseni, sabhuku vanodanwa. Kuma vanhu vakanga vamwe vanoenda nemombe kumunda dzinoshandiswa dzedziri pamajoki, vamwe vanoti umwe achienda nemombe dzinorima umwe anovhurira dzimwe mombe, vamwe vanoti dzakasungwa dzinoenda kunorima dzimwe dziri mudanga, panokumurwa dziri pajoki
zovhurwa pamwe chete nedziri mudanga dzoenda kunorima. Nguva yekuti mombe dzakunovhurwa baba pati, baba vaya vekupomerwa vaya vari kumunda, ivo vane mombe dzavo dzinokwanisa kuita 6 dziri mudanga ravo, 4 mombe ne1 ine mwana, kureva kuti muzverei nemwana wayo dzobva dzaita 6 dzese. Baba vari kumunda vari kusakura, vachisakura kumunda kumamukoma KB, pakavhurirwa mombe dzavo ivo kuti dzakuenda kumafuro. Mombe ndoda kasidza kudza kupenga, mombe ine mwana iyai ndokumhanya kunotunga baba. Vachisakura, mwanakomana wavo akanga ari mumunda achangoroora zvezvo kuti wakaroora ka saidhi raari kusakura, ari kusakura ndima yake nemukadzi varipo 2. Amai mwanakomana anochema achiti mombe kuti babako wanike mombe yani, imombe yawo. Mwanakomana ari kumhanya akabata badza zvokuda kunorwisa mombe, kwa asati asvika pamombe iyi, mombe kuchisiya baba kutaka kudzingira chi mwanakomana achidzingira mwanakomana mumunda umu mune muti wavanomwira mahewu, achibva nokwira pai, achibva nokwira muti. Vana amai nemadzimai nevaroora vese kwakutiza munda kuti mombe iyi kana kuti yanga ichidzinga baba ikozodzingira murume uyu inogona kuti vinga tese. Achibva asvika achibva ajambira davi remuti ndobva kwira muti, mombe ichibva yamira ipapo kwakutaka kutunga muti ichibuda furo, ichipedza kubuda furo ndobva yafira pasi pemuti. Ndobva yafira pasi pemuti, yafira pasi pemuti. Baba vakangoraraka vatungwa ndirika, baba vakazoita zvekumuka vega ndokupaparika vachienda kumba. Vaenda kumba ndikunopinda mumba mavo, vari kuti ndiri kutya kubuda mumba bhosi anosiziva zviri kuitika, havazi kuziva kuti mombe iyai yaita sei, yafa. Baba vakarara vari kumba, mukomana azobuda akuenda kumba, ari kusangana nemukomana ari kuenda kumunda, ari kuti iye mombe kundatiza mombe uko, mombe dzedzitoyasinge dziri kuda sei, dziri kupafuro dziri kutungana, but imwe mombe yakabva yatunga imwe mombe ikatanga kubuda matumbu. Vachizoenda nemukomana uyu kunotarisa mombe dzedza, vari kuona yatunga neyakatungwa yacho dzese dzarara dzakafa. Dzangani mombe dzi dza 3. So 3 dzachona, 1 mombe yakadzoka mudanga, i1 chimuru chiri kungochema nekutsvaga mai vacho achisi kuonekwa, nekuti amai vachona ndo vakatanga kumhanya unotunga baba vavai achibva vanofa. Saka chimuru neimwe mombe ndo imwe mombe yacho yatoonekwa kwairi nepaikafira hapasi kuonekwa, but yakadzoka kumba chii imuru. Baba ari kunzi boendesa kuchipatara nemamwe vanhu vari kuti ina ndikwanisa kuita sei, ndiri kutotya. Saka iko zvinozvi ava Sabhuku anditi vaziviswa, Sabhuku vachibva vati ndiri kukumbira kuti ndiite musangano wekuunganidza vanhu vari muvhileji, kuti munzvimbo munomu makaita nyaya yekubiwa kwemombe, mombe dzichionekwa dzakavhiyiwa, mombe dzichionekwa dzakafa, but munhu aibirifirwa nemombe idzi akabva aita chi bida rake, neniwo ndakanomwa doro ipapo. But Sabhuku anotera vachiti muridzi wemombe idzi akataura kuti handina zvandingazviita, beta hadzo mombe dzipere kufa, nekuti pabira ipapo zvakare akatoura imwe mombe yaitofungidzwa kuti ndiyo mombe yakasimba, ndo yakanzi uraye unofungidzwa kuti unoda mudanga kana kuti yaunotiwo kana pakurima ikashayikwa kuhairime, yaunofungidzwa kuti pane mwoyo wako, uraye mombe iyoyo uchideketera zvaunoda, ndo yakaurawa. Saka chakuitika chii kuti munhu aifirwa nemombe iko zvo zvikuita vanhu rutungwa nemombe ende mombe dzake dziri kufa? Hapana anoziva here zviri kuitika, chikonzero zvakuitika muno mune zvemombe handichazivi. Baba vai vachibva vati vakashedzwa, vakanzi imimi pamusangano wandiri kuita panapa mutori umwe wevamwe wandiaitira musangano, nekuti ndaona dambudziko rapindawo mumba menyu, mombe dzenyu dzafa, imimi matungwa nemombe. Hapana anoziva here zviri kuitika. Murume achibva ati inini zvandakaita ndezvekuti ndiri kuda kuti akatora mombe dzangu abude pachena, zvisinei kuti ari kure kupi. Pandaiita bira ndo zvandaitira, vandakashedzwa kuti vandibatsire ndo zvavaitira. Kana pasati pabuda vanhu inini handina zvandiri kumira. Kana pachiitika mabira anopedza mombe dzese ndichazviita. Saka mashoko azobuda nezuro ndeyekuti baba vakazotuma mwana kuenda kwaSabhuku vachiti Sabhuku ndiri kukumbira muye kumba titaure, inini handisi kukwanisa kubuda kuenda kumunda kana kubuda muyati mangu. Ndikabuda kungodabuda dhoo ndiri kuona mombe irida kunditunga, but mombe yandiri kuona ndiyo mombe yangu iye yandakashaya pamusoro pemodzi mombe dzokufa.
Sabhuku vakati handisi kuuya ikoko ndakaunganidza vanhu kuti ngatitaure pane zviri kuitika ndobva aita zvokunyora tsamba ari mumba achiti Sabhuku ndiri kukumbira kuti munditaurire nemurume ane mombe dzaonekwa dzichifa dzakaonekwa dzakafa dzedze dziri zvino panze ndini ndakaita izvozvo akanyora tsamba kuna Sabhuku akanyora tsamba haana kuenda kuti ari kuti ndikabuda hapasi kubudika ari kusangana nemombe saka ita zvekunyora tsamba kuendesa kwa Sabhuku Sabhuku wachipiwa tsamba wari kuti kudini ndo patadza so Sabhuku ndakwanisa kutaura nawo achiti nekuda kweizvi handikwanisa chandichakwanisa kuti chini level yangu ndichaunganidza village ndobvunza muridzi akashaya mombe kuti zvaakaita nepaakafamba akanga atoudzwawo here kuti akaita zvinhu izvi ndiani kana ndikamupa tsamba kuti verenga akasvika kuti ndizvo arikuda kuita sei toona kuti zviri kuperera mangu here kana kuti ndichaende kwamambo izvozvi murume uyu ari kuramba kutya kuti abude mumba achiti ndogona kutungwa nemombe yaari kuona ane mazuva mangani arimo tsamba akanyora nezuro tsamba akanyora nezuro kuendesa kwa Sabhuku aendesa nezuro tsamba asi agara mumba kwemazuva mangani maybe 1 week yakutokuona because zvakaitika last week but wanika but bira rakaitwa musi weFriday saka kubva musi weFriday kusvika izvo ndo pane tsaona yekumuka yekuona mombe pakaipa so murume uyu ari kuti kana mombe dzichipera nekuda kwemapira ngadzipere saka akutasirunza akubhekwa nevanhu vaitsvaga mombe vese vaya vari kuti rambai makabata ipapo ngazviende kumberi ende uyu ari kutaura achiti kwese kwaitoenda nyama akatonyora ipapo kunzi takaendesa mabhushi ataendesa nyama nerakati zvokuti nyaya iyi ichaguma zvakare yapinda kumapurisa nokuti vanhu vaisapulaiwa nyama iyi vanofanira kutaura zvakare kuti vaitenga kupi nokuti mombe ikatengwa inokliwa ichizikanwa kuti yabva mudhibha rekwanhengi maSabhuku nhengi regai timbotengesa tiri kudzoka manje yaparaipa Mano Verson Kanema Muritaniko Famba Bozo wagododzora ntima wa Moli Mulauzi pana John Chibadura apo Verson ndiri kumaraini kwa ticha wasina shamu okay tinotenda Mano Verson Kanema Omaisavera ndo zvakachizoita kutaura right handinoda kukuimbirai pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa pakufamba kwedu tiri masiaiti tiri matikitifa tiri masiaiti tiri matikitifa po rikiti boom Rodreki Mulekano kutriloni akachibata chimuti kuti dzvi manje kwa mambo angakuenda sei nemombe idzo dzakamufudzira mumba Didmasi Makoshori kugurure kwa mambo achakuenda sei nemombe dzakaita sei dzakamufudzira mumba aiwa madhiri apa ndiye kutotaura iye ndiye anoziva kwakataura mombe kutanga atotaura kuti Sabhuku itai kuti nditaure nanhengi uyo ndini ndakaba mombe dzake uyu ndiye anofanira kusunungura ana Jambuluta vari kumira padhowa ana Pondokasi Biswork Bontomari munoiziva imbotiudzayo kuti kwenyu kwamunogara ikoko mombe yamaiziva kuti kana chero dzikaenda kunofudziwa munofanira kugara makaitarisa ndeipi ivi mukakunonoka chete mukangobwaira chete yaikonzeresa ngaagare mumba imomo kusvika 2030 mbabva yemunhu ndinonzi misintelligence Kelvin Joao patongomafamba mombe ndechimwe chipfuwo chatinozivikanwa semuZimbabwe kuti kana unacho ichocho chipfuka unganzi baba papi usina mombe uri baba papi saka baba Isabel idzi mombe dzakatungana dzibva dzafa wani yanga ine kamuru ichibva yanotunga baba ndotanga yacho yoyo ichibva yadzinganisa mwana ichibva yangodonha ipapo mukomana akwira muti ndobva yadonha ipapo idzi dzasara dzichitungana idzi yatunga imwe neyatungwa dzese kufa wana isi kuwanikwa kamuri ndokakuwanikwa loud and clear chamunorwa chimusi pakadzambaira pakuda kangoma pasongo yenyu apo aiwa regai tipe Timothy Mpopere panenge pakuda instrument apa
ameroti anokwana pati kuti zvigoita panyaya remember iyo yava kuda mambo kuti aipedze sabhuku vava mutete ndinonzi Inoki Mwatsiya kubhikita panyaya yemombe iyo imwe chete kusaiti ukugara. Remember ndakamboita nyaya yakazorambwa futi na sabhuku na chief yambuya vekuti iwo vanga vaine mbiya yange ikazara tsanga dzechibakwe. yes Ndofunga ati kuma 4-5 years makaita kudhara vachishevedzera kuti tsanga imwe neimwe yechibagiri umwe munhu wandakapfuudza uyu. Ndiko futi regai tinzwe mashoko anotevera tiri kubwerera tsopanopa. Chakabatwa chimuti nasimba matashu pakachiva kwakazangarare hanzi muri kupisa kanyemba nabhozho tinotenda kasimba matashu kuri seiko kwakazangarare. KB nabhozho pamwe mwana uyu anogona kunge akatochekereswa asina kumbovigwa. Takachibata chimuti kwa dodzi kumashedhi. Rangarirai chirengwa kuguruve ridzai pfuti katatu muchidana zita rangu. Rangarirai chirengwa, rangarirai chirengwa, rangarirai chirengwa. Po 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 rikiti vo ya yatanga nyaya iya. Ndokumbirawo nhamba dzeavo vakabirwa mombe because ndakabirwa dzangu kuno faniwe denere padombo shava. Baba Isabel kana pane dambudziko ririmo munyika yeZimbabwe, dambudziko rokubiwa kwemombe. Aya mombe dziri kubiwa mkupa kepi Zvisinei nemutongo wakaiswa kumunhu anenge abatwa kuti aite sei aba mombe. yes Wanonogara kupi wanopika. pane nyaya sofa dzandaona dzane makg kana maweights ari pamusoro dzevanhu vari kuita sekunonzi mitongo yacho inenge isiri kubatana zvakanaka. Vanhu vekuba mombe vakawanda vanenge vachidzoka paine umbowo. Vanhu vekutora vana vadiki vachigara navo sevarume nevakadzi. Mitongo yevanhu ava pane zvakawanda zvisiri kugutsikana nezviri kuitika nevanhu. Vanhu ivavo vakawanda vacho havasi kuenda kunopika zvinoenderana nemhosva dzavo. Baba Isabel, atingape okay mapurisa vanenge vabata munhu vaita docket ichokwadi oenda kudare obvanzi 7 years ubvanzi 7 years handitika dare raita mhosva ratonga munhu handitika rapa mutongo wake yes apiwa 7 years aenda mukati. Tarisai muone mataura nyaya yemurume uyu kuti pamombe yega yega yange ichibiwa panga pachiwanikwa chii. panga pachiwanikwa pupu iri munzeve zviri zvega here zvinizvi ya ipapo. But pamitemo yedu izvo hazvitariswe nekuti hazvikwa zvizikamwe hazvina umbowo ndekuti munhu akatora mombe. Asika tarisai muone kuti abatwa munhu aenda haasi kugara ari kudzoka. Hapana here mishonga iri kushandiswa apa. Saka mishonga irikwe pupu iri kutsvagei munzeve yemombe. nguva muri kutotizana naye. Yes. Pupu iri kutsvagei munzeve dzemombe Zimbabwe. Hapana watiri kupa mhosva. Mapurisa vari kuita docket. Yes. Dare rebva rati 7 years anogona kupiwa 10 years obvisirwa dzimwe 2 but 2 months munoona munhu adzoka paground kuti mangwara iri kusenza lini apa. mishonga iri kushanda zvisho. Kunofanira kakuuya vanomirira ka matare edzimhosva. vavati ndikakuudza iwe munoseka ka yomwe munhu anotozika ndo ari kujereka but anotombouya masikati achimboswera achiona chimama chake osidzokera zvako iswa mukati. tiri vasiyaidi tiri vatikiti munhu ari kuchitokisi ari kupika ari kutopika asi anoonekwa kunze achiya kugirlfriend yake osidzokera unopinzwa mukati. hakuna zvakadaro papapati ndiri pano kaini mishonga kai mishonga ipi ari kuvhurirwa nani panochengetwa paya ndiri kukumbira ari kuziva nyaya iyi ngatiipedzesei nhasi. tofamba kuenda nekujera riri kupika munhu tinobata kavatauririka
wo tikachenjeza zvakawanda tinobata vatauriri ndiri kukumbira Zimbabwe murume wekubirwa foni ndibatsirewo tibve pakubirwa foni kunosvera svika panzvimbo iyoyo tipedzese nyaya nhasi tinobata vekumajeri tinzwe kuti chii chiri kuitika shefu meya Kanyezi chireke ndipedzese panyaya yemombe zvabuda pachena ngaadzosere dzese dzaakaba ndinonzi Brian Hokonya kwandiri isai muchinjiko mitatu KB naBozho. Brian Hokonya hanzi murume uyu kana azikana kuti ndiye akaba mombe uye adayira ngaadzorere mombe ende mutongo wekuba kwemombe unofanira kuenda matare dzimosva muno mukati. Yes. Pakaipa 0713938538 murume uyo imbavha ngabatwe nevakomana vemabhandi. Saka nyaya iyi haina kunoripotwa kumapurisa yokubiwa kwemombe. Pati zvinhu asatenzo zvemapurisa zvakamira sei. Tinoda kunzwa kuti iye murume uyu anove ndiye muridzi paakubuda nyaya kudai so. Ari kutangira nyaya kwaSabhuku nekwamambo chete here kana kuti adaoni nyaya kumapurisa because ndiye ari kukondrola nyaya yacho yese. Iye akanyarira rizi. KB naBozho vanhu vari kushandisa mushonga mazuvano ndinonzi tadiwa kabamu paguruve apa tingatimbotsvaga vekumatare dzimosva vamboya kuona handiti vambotiudza nyaya iyi kuti zvinofamba sei kuti munhu anotonzi 11 years pasina 3 months munoona munhu adzoka mukabvunza kwakazoitwa koti hamukuoni munhu anongodzoka. Tinoziva kuti pane chirongwa chokuti vanhu vanobviswa mumajeri napresident chiya chisipo chiya chinoya nguva ipi pane pachinopinda yes kana nguva yacho yakwana saka kuti murume uyu haana kubudiswa here nechirongwa chapresident. Aiwa anogara ihoromori anogara akadziba achienda achidzoka izvozvo chiro mungada kubvunza nzvimbo kuda kuti tiudzei kusaiti kwenyu kuti ariko ndezvendiauza hatishayi 50 apa izvezvi vanoenda vachidzoka vanozikana nokuenda vachidzoka panyaya dzake. Zvimwe zvazvo mishonga izvi asi mishonga inoshanda here tikataura nyaya yemishonga pana vanhu tosungwa kuti wanditi inini ndakuroya hakuna zvinhu zvakadai avo baba vekuba mombe ngavambogara mumba taneta nadzo mbavha dzemombe. Kenneth Chabira kuchimanimani kwachikukwa chakabatwa chimuti chikukwa chimanimani. Yes, Kenneth Chabira hanzi ngavambogara mumba imomo taneta navo ava vembavha dzemombe kusvika 2030 vana veZimbabwe. Kanyemba naBozho tiripo takakubatai zvakanakisisa. Thomas Phiri pagwanda hazvisi zvega mishonga inoshanda ari kure kugwanda ndakamboita nyaya yevarume yekudzingirirana vakaenda vakasadzoka vese. Ndiri kukumbirawo varume avo vakasadzoka here because vakanetsana nenyaya dzekutorana vakadzandika kwakudzingirirana vakadzingirirana ivo vakaenda zvachose hapana akasadzoka. Tane nguva nayo nyaya tibatikana muchitinzwawo kugwanda tibatsirane toda maupdateika kuziva nyaya dzedu dzakazoperera papi. KB naBozho ngora pupu utori mushonga iwoyo kusema kwamunoita ikoko muchipfira paya ndiko kuraswa kwemhosva mumatare. Asi haisi pupu yese inoita mhosva dziraswe panenge pakarombwa pakanoitwa miko yepupu after wapara mhosva. Saka pavanozobatwa vanenge vafarisa vakomana vatyora miko ndinonzi Ashmo Hove weGokwele. Alright. Pamunoona miko. Yes. Mukangoona pupu zvadhakwa but vakomana nofunga vakatyora miko kufarisa vanenge vane keshi vanenge vane keshi. Saka pamunoona pupu paya pamunosvipa paya kuraswa kwemhosva. KB naBozho regai vekuba mombe vagare mumba ende vachabuda vane ganda rachizungu. vanobuda vari makiwa vari varungu. KB naBozho regai vekuba mombe vagare mumba ende vachabuda vane ganda rechirungu vanenge vatsvukirira. Saka
madhamu vari kuvaendesera chikafu mumba imomo. Avabude akuagere mumba ka chinongobikwa vakatarisa. Mombe yakavatunga paiko. No ipapo ndazvinzwiswa tikati bhozi baba vakadonha pasi. Zvekuti varoora nemukadzi vaichema mwana achibva kwakabatawo badza rake. Asati asvika ipapo mombe yakatosiya baba kwakutanga kudzingirira iye mwana. Instead yekuadvance achienda kumombe akanga atoendiye kumberi mombe kumashure ndokungochambira kumwe muti uri mumunda. Pavanogara pasi nguva yekumwa maheu yayo ndobva aendamo zvisinei akakwanisa kuchambira mombe ichisvika mukomana anga atori mumuti kwakumira ipapo chiburitsa furo ichitunga muti time kiriki pasi ndiye ziya. Imo mumunda vairimeiko baba vane mhuri yavo? No wanzi uri munda wechibage. Okay. Munda wechibage yangu yekukohwa kai. Ya idzo mombe dzekufa dzababa awa dziri dzega here ipapo manje ndoparisazivikana kuti idzo mombe dziri dzega here kana kuti zviri mushonga dzakukonzereswa nezvakaitwaona akabirwa because mombe ingangobudika kumhanya kutsvaga muridzi wayo zvakaitwapo ndofunga ndozvakatokonzeresa. But kana kuri kurima kuri kuti izvo ari kufana kuripa pakaoma mukomakevi ipunishment plus good move zvangochifana kutora chinoripisa munhu nedzakowo dzacho futi dzabva dzafa ucharipa nei? Ya pakaipa saka mati tibate here veZimbabwe Prison and Correctional Services. Chakupedzisa nyaya yachona nangokuti turi muzive kuti zvimwe zvinoitika zvakamira sei. Musungwa anotozikanwa kuti akavharirwa vanhu vachienda kunomuona ikoko ane nguva yanotombosvika kumba kune girlfriend yake achiona girlfriend yake achizoenda ende zvine chokuita futi pamba pacho paanosvika ipapo kune zvimwe zvinhu zviri kuitika futi. Saka ipapo majika pachaburitsa nyaya dzakawanda dzakafanana nenyaya yamukoma KB yandakambotaura kuti kune mwana ari kugara nemuprofita aine 15 years akaenda kubhindura kunochinjwa birth certificate akapiwa mamwe makore nerimwe zita. Munhu iye ari kupawa mabirth certificate achinja mazita iyoyo ndiani zvakare? Pachabuda nyaya yemuprofita kuti agara nemwana uyu kayo pachabuda zvakare kuti mwana uyu akachinjwa birth ane rimwe birth certificate. Roda kuzikanwa kuti rakabva kupi? Ndiani akamupa birth certificate ro? Maona mbanga chena inoparira parire nhema. Uyu paari kubuda nhema ari kubuda panze ndiani ari kumubudisa nekuti gedhi raanochengeterwa raari kupikira rine anorichengeta. But munhu anomboonekwa panze achidzokera mukati kuvhurirwa nokuvharirwa. Fire emoji, fire emoji. Aiwa, ipedzisei. Taipedzesa. Ipedzisei isu tabata ikoko kuZimbabwe Prison and Correctional Services. Kanyezise. Kaiwa. Chef Mayor Kanye. Tinzwa kuti munochiziva here ichi chiri kuitika chakuti pane munhu ari kubuda achimboenda kwa girlfriend. Achidzokera mukati. Ndio jerere kupiro. Pamitambo irabvinwa dzuro ka match day number 6 Kasolaga Premier Soccer League. Simba Bora New Dynamos 1 kuwadzana stadium kushamba. Cape United 2 Manika Diamonds 0 kurufaro stadium. Minango mitambo iri kuenderera kapatsogoro nsiku yarero uno. Chicken Inn versus FC Hunters kubaba Full Stadium. ZPC Kariba ichabvina na Teo 1 kuchamunga. Triangle United versus Hard Rock kugibo. FC Platinum versus Bulawayo Chiefs kumandava. Scotland FC versus Iboso. Highlanders Amashola Nyama kurufaro. Mutambo wachakupaika live pa National FM. Agama FC versus Mos FC kuwadzanai. Mangwana Tuesday 7 April 2026. Rangers College versus Ngezi Platinum Stars kurufaro. Njoka kumira kuleta mafixtures pabodzikana ma results ya match day number 6 Kasolaga Premier Soccer League. Kana 0789 600 748. Hello pa National FM. Hello mukoma kanyemba na bozo mamuka sei. Mamuka sei. Amuka mutaura na Godfrey Chamoto pa Stepford hapo. Pariseko pa Stepford mukoma Godfrey Chamoto. Ayo hapa Stepford pakanaka. Uyo mushonga. Mukoma Godfrey Chamoto. Sorry. Meno zvaita network. Okay, edzai kufona zvekare 0713938538 kana 0789600748 paita munango pantedwe. Hello National FM. Mukoma kebina boss. Yes, muri semko mongo. Muje mungana baba Simba pakwadzana. Baba Simba tibatsire chinzwe. Je kuMozambique je mishonga yakaitika noti iwo avakoshese chivanhu manje vanekoko. Saka ndinonga vakatoparamura ngozi hombe nyange vakaviga munhu wekuno kuZimbabwe vakavigira kwavo kuMozambique asi munhu achangomuka ngozi chete. Ngozi apa inenge ichibva papi?
kuti vakafushira munhu pasina ukama ko vakaziva sei kunonzi kutema nzi chirupawo ani munhu havana kutema yes ko body view yakaitwa sei hapana nahama kana hwani yanga iripo saka zvinotokonzesa kuti pafiwe isingaiteko kumozambiki uko alright ngozi isingaite mukoma KB naBosch ko kana kwanga kusina nzvimbo yokuti mutumbi uchengetwe kusvikira hama dzabva kuno kuzimbabwe dzisvika kumozambiki saka moshari aise anga akazara nekuti anga akazara pamoshari ese kumozambiki tiri kuti isusu pamwe kunogarwa ikoko hakuna mochari iri padhuze but vaifanira kungoita zvokuti zviite hongu kuti ipapo tinopanzwisisa but hakuna zvakadaro hazvingamboita zvongoma KB hapashaike panogara chituna akufungidzira kufungidzira hako ipapo point yechingainzwa but handionenge zvinoitika pamashaike panonzi panenge chengeterwa chituna vanotokumbira kuti munhu ndekuzimbabwe handiti shaikira kuno mozambiki but achikumbirawo zvakadai tikuti hama dzachizoyozobatsira hama yedu yafa ameno mukoma Addington Pwanya tangoti tingoonesana hatizivi kuti nzvimbo yacho yekumozambiki wakafira murora yakaita sei ipapo chiti hapana munhu ari kuziva but vakakanganisa ndo point yangu hombe yandinayo kuti vakakanganisa zvavakaita kuviga mutoro okay ndo pakakanganisika ipapo aiwa tinotenda maita basa mukoma Addington Pwanya anotenda mukoma KB yes chabvondoka chachaya mitambo ye2026 CAF Africa Schools Football Championship final iri kutambirwa kamuharare Zimbabwe kubva ka6 kunobata 10 April 2026 apo mugroup A girls competition kune nyika dzinoti Zimbabwe mahost Morocco Zambia neDR Congo mugroup B girls competition Ghana maholders Guinea Tanzania neBurkina Faso kuzoti boys competition mugroup A Zimbabwe host Uganda Morocco DR Congo mugroup B Tanzania maholders Zambia Senegal neBenin mitambo iyi iri kutambirwa ku Gateway High School muHarare ku Emerald Hill izvozvi pane mutambo watopera mugroup B right boys competition Senegal versus Benin mutambo wapera ka 1-0 then mutambo uriko mugroup B Tanzania versus Zambia nenguva 20 minutes to 11 then mugroup B girls competition Tanzania versus Burkina Faso mutambo watopera watanga nenguva 9 o'clock tichakuzivisa kama results acho manje Ghana versus Guinea mutambo uri kutanga nenguva 11:45 machibese then Zimbabwe nhasi iri kutamba kane Morocco nenguva 20 minutes past 12 mugroup A ku girls competition then 20 minutes past 12 zekwari Zambia versus DR Congo ku boys competition Morocco versus DR Congo right nenguva 20 minutes to 11 then Zimbabwe versus Uganda nenguva 25 minutes past 2 saka handei pa Gateway High School Harare Emerald Hill tinosapota ka nyika dzemu Africa vana vari kuzvikoro zvakasiyana kubva mu Africa 16 countries kusanganisira Zimbabwe avo vari kukwidzana mu 2026 CAF Africa Schools Football Championship final iri kuhostwa neZimbabwe nangoti ningototuru mukati machirongwa chino sports check kana 0789 600 748 paita munango pantedwe halo pa National FM yes kanyemba bronzo na kule zviri kufamba here aiwa happy Easter holiday aiwa thank you same to you ndizvo ndibaba Purity okay Alec Beja ndizvo chaizvo pa Cranbourne ichingoti happy birthday kuna Gift Maria Pera hanze katumana na KB ndakamusi haana 30 years zero aseti Gift Maria akapera semari yake kudhara handiti kutopfeka fodya so ayo mai ndikuya ikoko ndikupindira mai ndakupedza aiwa mari todya tese handiti ehe na chinhu chokutanga munoziva chii kana chinge vanhu tarovererana nga uye ukama tinofanira kufambidzana tiziwana tichiona kumba kunenge kune mwana wedu handiti ava vanombobvira waendaka kunoona ukaroora mwana wangu ndizvozvo nguwasa ndiye akauya chete yes saka pamutemo tinofanira kufambidzana tu kana ndima yepurity let's for example washaika kuti ndinotuma munin'ina wangu kana muzukuru wangu kuti ende undondisvitsiro shoko kuti mukati wapwanyika handiti tozosumudzana tese mange noukama kuti tichiendai handiti ndizvozvo zvinofana kuva zvikaitiwa kwete kudziisa nefoni akatoreswa ipapapa saka nyaya yekuti amai vabatsirikana vari kubudire ngwaende kuambasada yemozambiki muno muHarare okay
wosvika wataura nyaya yavo from there wobatana nemaambasadha wedu ari kupi ari kumozambique nyaya yofambiswa zvakanaka. Tinotenda Alec Gbeja. Ndizvo zvoka hatina zvitupa zvomutemo but tinouziva. So hama dzemurora idzi dzoenda kuofisi yeMozambique muno muZimbabwe. Yes. Wotaura kuti tine hama yedu yakashaika kwakati sitakanzwa kuti akatovigwa isitisipo. Ndizvozvo vanoenda vane mapurisa emunomu kuti zviri zvite chiremera. Okay. Mafoni namba esoratidza kuti mafoni namba aya. Kusvika ikoko zvinhu zvofambisa zvakanaka ende mukwashe akatokanganisa achazivisho kuti anogona kuva pamwe akapita marichiwo zvino mwana wedu wekunoku. Bosi nyangu kana mamusina mwana but ongone mwana wawaridzi. Kuno kuti nobvisa pfuma ngosinobvisa pfuma ende tikarora kumasvingo ndofanira kutedzera mutemo wekumasvingo kwete wokuti harini. Okay. Totedzera kana uchibviswa mombe 100 ndobvisa mombe 100. Kana usingabviswe mombe yomai handibviswe kwete kuti akwedu kunoku hatidai saka ikoko munondibhadharisa zise anofanira kutedzera mutemo wekuZimbabwe kwaakaroora. Alright. Akatoreswa zvisingaiti. Aiwa tinotenda mukoma Alec Gbeja nthawe ndo ziri kudiyana. Motivational quote of the day tiri kuipasuwa kana Vincent Nyikadzino nasi Monday 6 April 2026 kwasara isi 96 days dzatatopedza kamuna 2026 kwasara 269 days kuti gore ripere tiri mu week 15 of the year. Nasi Easter Monday, International New Beers Eve, International Tartan Day pamwechete kana International Day of Sport for Development and Peace. Right, ndo mamweka zvirongwa zviri kucherechedzwa ka muzuva ranhasi. Ega yakatimbonzwa kuti ndiani ari paronare. Hello pa National FM. Mukoma Kanyemba na Bozho. Zviri sei kwa dala. Mandi Godfrey Chamoto pa step for dadzoka. Mukoma Chamoto. Ayo ndinofara. Andisi kuda kukomenta ndoda ngokuimbira ichete Mukoma Kanyemba na Bozho. Pakufamba kwedu tiri masiaidi, pakufamba kwedu tiri matikitivha, pakufamba kwedu tiri masiaidi. Rikiti pu ayaya. Vincent Nyikadzino ali kuti ukangooneka uchifamba na njira yachadidi na ntima uradzara kufuna unaoneka uchiposa mukutakwira kwako bzimfuna lini ntima wakuipa palibe kwa unienda. Ukangooneka uchifamba na njira yachadidi na ntima uradzara kakufuna unaoneka uchiposa mukutakwira kwako bzimfuna lini ntima wakuipa pomwe palibe kwa unienda. You will always win in life if you move with love and genuine intentions. Evil intentions and selfishness won't take you anywhere. Always move with love. You will always win in life if you move with love and genuine intentions. Evil intentions and selfishness won't take you anywhere. Always move with love. Kune vane moyo une rudo ni avo vane chinangwa chakajeka vanowanikwa vachikunda muupenyu hazvidi kuve neutsinye. Kune vane moyo une rudo ni avo vane chinangwa chakajeka vanooneka kavachikunda muupenyu hazvidi kuve neutsinye. Ndiyo ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyikadzino kusiya nthawe ziri pana 10 o'clock kana 0789600748. Hello pa National FM. Bina Bozho zviri sei? Muri sei? Ndiri nani zvangu. Ndiri kutaura nani ari kupi apa? Maimbo kumfa kwose kwamije. Mai Godobori. Zviri sei Bozho? Tibatsirai iriko here mishonga iyi? Mishonga iripo? Mishonga iripo. Ini ndatobhoekana nababa vekuti mukadzi wavo ari kuramba kuti mwana avigwe mumusha make. Pamwe ndo vakapengesa mwana nemukadzi wavo mudiki sei vari kuramba kuti avigwe kumba kwavo. Akomana. Sei vari kuguma kuti mukadzi ataura kuti handidi kuti mwana avigwe panapa. Sei vachiguma izvozvo sei vari kuramba. Hatingazive. Ndo vakatopengesa mwana vakamuurayisa vese nemukadzi wavo mudiki hauudzirwe pamwana wako. Vanoziva nyaya dzavo.
vanoziya nyaya dzavo. Ava vekuba mombe ava ngavagare mumba, ngavambogara. Ngavagare vakazorora here kaundi mombe. Aiwa, ngavambogara mumba imomo, mombe dzichivamirira panze, vakangoona kwabuda nemombe yovamhanyisa serei. Ya pakaipa. Kuuraya munhu kakana uchimubira mombe 3-4, kuuraya munhu. Taurai zvenyu. 8 mombe. Aiwa, havana utsinye, ngavambogara mumba 2030 vanenge vachimo. Kana mupombe. Dr. Nephews Mbowa. Mangwana zvivariko. Ukapupu mzee memombe. Saka munofunga kuti pupu yaisirwe munzeve yemombe. Vaitati vasatepwezi mishonga zvavo izvo. Oh. Kuti vasabatwe. Vasabatwe. Saka ndosaka mbavha dzikaba even mumba dzinogona kusiya dzaita pupu. Zvitobika sadza zvototi haende akubana mbavha dzakaoma. Kusadza chokwadi. Sadza vanobika sei ndinotaura chokwadi, vanobika sadza mufunge kuita zvese pezai ipupu. Makatorara mumba. Makarara flat ndozvavanoita izvo. Ya pakaipa. Ende vanhu ivo ukavaona havadi kuti havawire vanhu vanooneka usisi. Unozwa nyingi monenge atori nemunhu akazodai mambavha gororo izvo. Ya saka uyo wemombe poitwa sei? Uyoyo akarwadziswa. Akarwadziswa. Ngadzokere mombe. Okay. Manje dzake dzafawo. Aiwa, vasadaro. Ngavaripe zvese. Ngaripe. Kana kanzatu hamazacho kana vakateerera ndini kutaura ngaita kanzatu. Kudzokera mombe dzemuviri. Hazati bowa. Zikomo Dr. Nephews Mbowa. Angomhoreka Atingere Mbwanya, Alex Gweja, Nias Laisi navahosi, na John Yekezi, Dr. Kandishaya, Amainosa, Princess Rwama yakateerera. Ndemukadzi wangu chituye. Bosi zati mudzimai wangu akateerera zi. Mai Chimbowa vakasaini here mapepa iwayo? Aiwa, ndakatoisa chidhindo sharing is caring. Oh. Hako tiendewe kupedzisira kunoti nini koti vahosi. Koti gogo maziya. Princess ndonyachide. Oh. Titori 4 ndikanepfeke nezvezvo. Mushe wa Chimbowa mukuru. Ya. Ndima muna mangwara kauya. Anogona kutichengeta ari kubhalansisa bho. Bambai Mai Chimbowa. Izvozvi mutambo uri kutambwa 2026 CAF Africa Schools Football Championship Final Group B Girls Category. Ghana versus Guinea. Ndiri kuona ka half time. Ghana 4 Guinea 0. Mutambo uri kutambirwa ka muno muZimbabwe right pa Gateway High School ku Emerald Hill ndio kuri kutambirwa ka mutambo wacho. Pari zvino regai kati mbosemudza boss zvemunyati pashisha business center vambojamba maspika kuburikidza kanekano kanonziko hubaba. Baba Isabel, ndiri kuona pane vakawanda vari kutsvaga kanhamba dzemubatsiri akabatsira icho chemombe icho. Vanenge vachida kakwana nhamba munobatika sei? Icho kwadi muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe panyaya dzatiri kutaura idzika. Kana muchitaura nevanhu ava, vanzwisisei, muvaone kwavanogara nepavanenge vari. Kuitira mangwana. Kune vamwe vanoti mabasa akadai but mangwana unonzwa kuti vane kukanganisa kwava kuita nenyaya yekuti vanenge vakutsvaga nevanhu. Tsvakai vanhu muziye pavanowanika uyezve muchiwirana kuti zvamuri kuitirwa nhasi ndizvo here. Anditika chikonzero pane vamwe vanosura maadvantage ekuti pandakagona izvi vanhu vagona kubira vamwe vanhu nezviri kuitika. Vanoda kundibata muri yeZimbabwe unobata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Tapota Musa Bipa sa agogo. Every day is a Friday. Po rikiti vo. Tinotenda maita basa Zimbabwe. Tinodzoka zvekare kamangwana pano pachimuti 9 to 12 machibese damba. Aiwa, tinotenda mapata basa KP Kanyemba Bonzo na Boshongora. Tigumane mangwana musare bwino numba yemuonekedzano momento ya brillianto anonzi bring 4 zvikanzi mangwana kunei.